As they approached the temple, a man lame from birth was being carried in. Each day he was put beside the temple gate, the one that was called Beautiful Gate, so he could beg from the people going into the temple. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for some money. Peter and John looked at him intently, and Peter said, "Look at us." The men looked at them eagerly, expecting some money. But Peter said, "I don't have any silver and gold, but I'll give you what I have. In the name of Jesus Christ of Nazareth, get up and walk." Then Peter took the lame man by the right hand and helped him up. And as he did, the man's feet and ankles instantly got healed and strengthened. Amen. Now, akadzidziswa kutarisa iye asiri bofu nokuti panaverenga pati this man pakuuya Peter and John akavatarisa expecting to receive something. Peter ndokubva azoti kumunhu iyeye, "Look at us." Inoramboti iye anga akatarisa. Peter akutaura nemunhu anobva kuti look at us. Zvoda kuti pane rimwe kutarisa kwatoda kuti tigoredzidzisana maneno ano kunogona kuchinja upenyu hwemunhu. Nekuda kwekuti munhu uyu anoona hasi bofu asi akanzi titarise. Musi uyu akagara ipapo chaaigarira mazuva ese imari, asi musi uyu wakaparidzwa vhangeri rinovharisa zvaakagarira, nokuti Peter akabva ati silver and gold I do not have. Kureva kuti iyi meseji isina kumunakidza, nokuti iye chaakagarira paBeautiful Gate akagarira mari. But Peter ndokubva aparidza nekuti mari hapana. Ndofunga iye achitarisa Peter anezvinoti varoma vari against chandakagarira pano. Nokuti ndakatogara ndichiti vakange mari, he was expecting to receive something. He was expecting to receive money. As Peter ndokubva ataura vhangeri rinokansela zvaari kuexpecta. Musi wakaparidzwa vhangeri rinokansela zvaari kuexpecta ndo musi waakafamba. Mazuva ese mari yaiswa mundiro ndo yaaitarisira, asi nyangwe mari yaiswa mundiro akaramba ari chirema achikotakurwa. Kureva kuti aidzidziswa kuti tarisiro yako ikashifta kubva pazvinhu yoenda pana Kristu ndo mune a total change than mari yaunotarisira kuti uisirwe mundiro. Ndinozvinzwisisa kuti mari inoda kushandiswa muupenyu. Vazhinji we understand text painoti money answereth all things. Ndaidzidzisa vanonzwa vhesi iyo nokuti vazhinji havanyatsoinzwa. Kana zvichinzi mari imhinduro yozvose, chinonzi mhinduro ndochoda kudzidzwa kumunhu. Mhinduro dziri mumakategori akasiyana. Imwe mhinduro inoti yes, imwe inoti no. Zvoreva kuti no is also an answer. So money paurema hwemunhu yanga ine mhinduro yekuti no. So iye aitarisira chine mhinduro inoti no paurema hwake, nokuti ndo zvaanga akajaira kuti akagarira mari. Peter naJohn vasvika, Peter anobva ati titarise kumunhu anotarisa. Kutarisa kuri kurehwa naPeter ndekwekuti agone kuona chisiri kuonekwa panyama, Jesu wavainaye. Vaifamba vari tu, asi Peter anobva ati naJesu watiinaye simuka ufambe. Zvino kuti murume anodzidziswa kutarisa muremu ine mamiracles. Remu yemamiracles iri remu iri unseen, but iri remu yefaith. So murume uyu vhangeri raakagarira rapikiswa, silver and gold I do not have. Haana kufara nokuti zvaakagarira ndo zvazvipa. Asi rapedzwa kuparidzwa raasikafarire, akabva aitirwa chinhu chinochinja upenyu hwake. Bible rangu rachipita akabva kuti in the name of Jesus rise up and walk. Ndeda kuti vanhu vamwe vautema mumaonero panapa. Murume uyu haana kusimuka nokuti anzi in the name of Jesus rise up and walk. Murume uyu akasimudzwa neruoko rwaPeter. Bible rinoti Peter stretched his right hand and lifted the man. Murume uyu paakasimudzwa akamira ndo paakava nesimba majoints ake.
zvoreva kuti murume akaudzwa pamusoro paJesu anopa simba, but haana kunge asimuka nezita raJesu, akasimudzwa ne the right hand of Peter. Ndingatotsanangura nyaya ye right hand. Ruoko rwaPeter parasumudza munhu akamira, simba raJesu ndo parabata munhu kuti ave nesimba. Zvoreva kuti pane rimwe ruoko runogona kushayikwa, tofungidzira kuti Jesu haapo panzvimbo. Ruoko rwaPeter ndo runotanga nyakupaparidzwa Jesu. Zvoreva kuti ruoko rwemunhu imharidzo futi. Ruoko rwemunhu runogona kutosumudza futi munhu. Simba rakagarirwa nemumwe mutirire mumajoinzi ake riri muzita raJesu. Saka Peter wakaexercisa faith yaJesu waari kushumira nekusitrecha ruoko. Aitoziva kuti kana ndamusimudza Mwari haandinyadzise, achava nesimba. So sometimes church ignore the right hand of Peter. Can I get the right hand of Peter? Ignore the physical part of every spiritual matter. No. Ruoko rwaPeter handirwo runoita kuti murume ave nesimba. But murume uyu haagone kuva nesimba kana Peter asina kumusimudza neruoko rwake. Kureva kuti chakatanga is the physical hand or the physical power kuti azowane the spiritual power. Saka dzimwe nguva church yakawandira spiritual power ndobva yakanganwa kushandisa the right hand which is the physical power. Saka uchiona kuti dzimwe nguva machallenges ane vanhu ari kuadreswa spiritually aitofanira kunge ari kuadreswa naturally. But vanhu vakangodzwa kuti ukauya ukanamata Mwari anobvaita zvinhu ichokwadi. Mwari is a God of miracles, unoita zvinoshamisa. Asi ndiMwari futi unoshanda nemasystems ezvinhu. For example, miti yamunoona yese iri panze handiyo yakasikwa naMwari. Miti yakasikwa yakapirwa izwi rekuti a seed will produce after its own kind. Zvoreva kuti miti yaapanza i-production system yemiti yanga iriko. Nokuti mbeu inenge bereka kurudzirwa. Zvafanana nevanhu vari muno. Muno hamuna akasikwa naMwari. Vanhu vese vari muno vakaberekwa nevabereki vavo. Vakasikwa naMwari mazita avo anonzi Adamu naEva. Kana uchinzi Adamu naEva ndingoda Mwari. Bhaibheri richataura kuti Mwari vakasika Adamu naEva. Nokuti Adamu naEva vakapiwa message yekuti be fruitful and multiply. So kuwanda kwevanhu haisi creation. Haisi simba riri supernatural. Enough yevanhu kuonana zvichitoita vana vavo. So which means it's the physical side of the spiritual thing. Sure munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, asi vanhu vakasaroorana munhu awanikwe iye Mwari aripo. Which means vanoshaita the physical side of the story. Peter akangoti murume nezita raJesu simuka ufambe, hazvishande asimuke afambe. Ada kutanga atosimudzwa. Saka unoona kuti simba raKristu parakauya mumunhu rakaenda pamunhu asimudzwa Peter akagara. So the physical side sometimes you don't ignore. I know ukanamatirwa kuti utsvaga basa unamatirwa. Nyangwe wakapinda basa reminamato ukasabata nguva unodzimwa. Haugoni kuti atakanamatira mabasa rinopera. Why? The physical side you must be punctual. Kubasa kwacho. So there are times that people are not talking about the physical side, don't talk about the spiritual, Jemuya. Pane simba raMwari rinobata kana ruoko rwemunhu vaita basa. Saka uchinzwa Mwari vachiti I will bless the work of your hands. Saka blessing inotarira maoko, kwete maoko chete anoshanda. Ruoko rukasashanda munhu akachema kuna Mwari haakomborewi. Ramunoti those who plant in tears vanogara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Kwete kuti vanodyara misodzi. Kuti vanodyara nemisodzi kuti mukuchema imomo uchiziva zvichiita. Ndakamuzwa mumwe achiti takati ndipende chidyara vati ndazvinhu zvakaoma. Ndakati English iri kunetsa. Independence hazvive prosperity. Zvinongoreva kuti hakuna anokudzvanyirira but zvinogona kudzvanya usina anokudzvanyirira. Nokuti hausiziva zvekuita. So there is the physical side that you find out what there is. Kuchechi chake kutobvira kutaura zvembiro zvine mweya
kutodzidzisa vanhu zvinhu zviri muphysical realm nokuti kune zviri spiritual zvinotaimira kana pane order paphysical. Handidi mupata Ezekiel 37 pakaprofitwa mumupata wamabhonzo ari scattered. Bhaibheri rinoti mabhonzo ndobva afamba akanofoma skeleton, nyama ikavhuya. Chiprofita ndechekuti panofanirwa kunge paine nyama kuti mabhonzo ave vanhu. But kana mabhonzo ari scattered, prophecy haimanifesti nokuti panoda kugadzirwa vanhu kwete zvinhu. Mupata unoti mabhonzo ari scattered. So chakatanga hakusi kuapira kwenyama yaprofitwa. Chakatanga ndechekuti mabhonzo rimwe nerimwe rakaenda panzvimbo raro. Kuti pakatoshaikwa order iyoyo, prophecy yataurwa naEzekiel haibate nekuda kuti pashaikwa order yekuti zvinhu zvizobata. So munhu asati apinda muprayer, asati akura ngazvo chandiri kuchemera chiri supernatural here kana kuti chinotanga chagadziriswa kunatural realm. I love zvinoitwa kubani kumasoro. Nakaenda akafugama madambudziko rake shida asikuroorwa anopiwa kana matombo 3. Unogeza kuseni masikati manene. Shuwa unotochena ukatoonekwa ukatoroorwa chishu. Kuti vakuudze kuti kugeza unoti kuchinirwa. Vanoti aiwa unongochigeza minamwato iwe uchitogeza. Pane patakaignowa the physical. Nokuti takangoti in the name of Jesus. Chirema ichi hachina kusimuka nezita raJesu. Chakasimudzwa naPita chikasimbiswa nezita raJesu. So kune nyaya dzatinongotofugamira tikachema dzikasagadzirika nekuda kwokuti kune zvatakaignowa kugadzira in the natural. Pane zvatinochemera kuti Mwari mutai. Umwe atoti ndakamirira Mwari uchitomisa Mwari nokuti kune zvaunofanirwa kuita. Hautopinda kule kuti Mwari zvinakudze munoshamisa. Mwari vanenge vachakukwenya nemunoshamisa haunzwi. Why? There is a role to play. Iwa rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Hakuna akanamata denga rikavhurika. Vakanzi adzimai vakwawo. Panoshanda thinking akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumarai kwavo. Wotopinda mulokesheni uchabva munhu akabva kuna Mwari. Bible arambidze kufunga ba, arambidze kufunga. Mind, brain child is a gift from God. Kune zvinhu zvikate prayer zvinoda thinking. Zvafane Mike kuti voice zero kupera hapana kunamata. Thinking kuti munhu apostate chinhu. Baba vanogona kuti kudini? Munhu anenge achitsana kuti shoko rinoti shiri dzedenga dzirime basa dzinodya. Ega mukaita kuti vhesi yeshiri haina munda haina basa. Anoita meshiri pa uye ari munhu. Reva munhu rinoti ndinoropafadza kubata kwemaoko. Iwa uri kubata wokota peshiri kuti adzirime asi dzinodya. Unoti uri kushaya thinking. The physical side takaiignore. Tingotaiwa in the name of Jesus, in the name of shoko ra Kristu, zita ra Kristu rine simba. But murikuona kuti pavhesi simba harina kuenda pachirema chakagara. Simba rakazouya nokuti chirema chasimudzwa naPita. Alright, Peter arikuporesa chirema paBeautiful Gate. Haana kubvira aenda kulokesheni kunotsvaka zvirema. Kunoti chirema ichi chine distance yachakakavha kusvika pagate. Chakaikavha sei? Changa chaitakurwa nevamwe. Kunoti mulife unenge distance yaunokavha nekuti unotakurika. Nokuti kune vanhu vakuti iye ane problem but habatsiriki. Asona kunza munhu kuti vanhu vanodemba kuti chatakazvikira kumubatsira umwe. Murume uyu haafambe but akawanikwa at a certain place. Akasvika sei? Aitakurwa. Vanhu vanotakura vanga vasina anointing sei naPita. But vanotanga vaita vane simba natural kuti uzosangana nesimba spiritual. Ignorance yakati ataka is the bond of Christ as the church. Sautona zvinhu zvizhinji we are crying, yet kune zvatinofanirwa kuita in the physical realm sevanhu. Mwari vakaisa munhu mugarden reidi kuti agone kuita take care of the garden. Why? Nekuda kwekuti garden rikashaya gardener rinoita sango.
Adam argumented the plan of God by working. Mukangobvisa vashandi vekanzuro mutauni garden reHarare rinoita sango reHarare. So purpose yechinhu panofanirwa kuva nekuziva kuti panofanirwa kuita munhu anoita tekeni nekushanda pazvinhu. Chirema chiri paBeautiful Gate hachina kusimudzwa nezita raJesu, chakasimudzwa neruoko rwaPita chikasimbiswa nezita raJesu. So pamwe pacho takamhanya kuuya kupureya tikaiginwa kuandastenda zvifanirwa kuitwa in the physical realm zvinoita attract the blessing. Zvakanaka wouya uchema muna Mwari wako, but zvinoita kuti vanhu vaparidzirwe wozonzi namatai. Kuparidzirwa kupiwa information. Information ndio inokupa empowerment. Paunochema kuna Mwari, Mwari vanokupa blessing. Paunoparidzirwa unowana information. Saka blessing inoenda kumunhu ane right information ari kuita right action. Kuchema is not enough. Prayer yega munhu asina kudzidza nekuziva zvekuita, you will be frustrated. Unopedzisira watati ndifuna Mwari wacho asindinzwa, Mwari wandiregerera. Alright, I'll connect you to Matthew chapter 6 verse 6. Jesu achiticha pamusoro peprayer anoti kana makunyengetera pindai pakavanda movhara door. Mwari anoona zvamunoita. Yeti mawapinda umaona zvauri kuita, uri kunotaura. But yobva yati Mwari anoona zvauri kuita, iwe wanzi enda unonyengetera. Kunyengetera hakusi kuita kutaura tu. But teaching yeprayer inonzi the God who sees what you do will reward you. So that the reward is connected to action, not to words. Kana makunyengetera, Mwari anoona kwete anonzwa. The God who sees what you do will reward you. Which means the doing attracts the reward. So when vakabvisa the doing, ndobva vapinda muprayer vakangochema. So reward yakamira kureward those who do. Yet in church mune munhu ari kuchema and not doing. Joshua chapter 2, kune mukadzi ainzi Rahabhi, Bhabha rokuchema chifeve. Mumba make makatumwa masipai mairi, varume vakapinda mumba make. Zvinonzi mambo weJeriko akatuma vanhu kuti endai munoudza Rahabhi kuti buditsa varume vapinda mumba make. Munhu kuti anzi chifeve inyaya yekuti mumba make munopinda varume. But musi wakapinda vamwe varume, mambo haana kutirwa zvakanaka. Sei? Nokuti pauya vanochinja upenyu hwake. Varume vakapinda mumba maRahabhi ndo vakaita kuti agone kuzosurvive kuti akaita sungano yecovenant. But musi wakauya varume vamumba make, kuna mambo akatouya akati Rahabhi buditsa vanhu vapinda imomo. Kuti panouya zvinochinja life yako, kune mweya inosunga kukuregedze kuita. Mazuva ese kutonzi chifeve iye kuti mumba mai varume zvidhenge nemambo akasina basa nazvo. But pakazouya varume vekwaIsraeri vachaita kuti yasurvive ararame, ndopa akasunga kubuditsa vapinda imomo. But the devil anokufaita kana pauya zvinoshanda mulefa. Kumwe kusarwiswa iye wakatorwiswa. Saka una nejesu kurwiswa. Unenge munhu akadonha hato nejesu. So Peter arikudza munhu kuti titarise iye munhu anoona. Kurati kune mamwe matarisiro anoattracta blessing. Mazuva ese tarisire muno, he was expecting to receive something. Musungu life yakachinja haana kupiwa something, akapiwa someone. In the name of Jesus, rise up and walk. Apiwa vhangeri rekunzi rise and walk. Simuka. But no bazo simuka. Already Peter wakaunderstand. Kuti tsanana ndaparidzira kuti simuka, but asimuka makuda kusimuka. Ndokubva amusimudza neruoko rwake. Bhabhuro kuti paakamira ndopaakava nesimba. So simba raJesu riripo, asi ruoko rwaPita rwashayiwa action, munhu anoramba aine problem. Ipo pataurwa shoko rinoita kuti upenyu hwemunhu huchinje. So kazhinji kuti vanhu vanopiwa shoko chairo rinoshanda muupenyu hwake, but iye akasarishandisa, akasaziva zvekuita, harina chanoburitsa muupenyu hwake. Vhangeri munopiwa rakafanana, enda kutyoro kwandakafoira omaongo wakapasa, ende tatire musemu klasi nevakapasa.
Kurati manotsi acho anga ari correct, but paaishikira papa ne problem. They are cannot blame my teacher. Tava serious because another size bangu akapasa. Kwete ipiwa zvinopasisa, but ndinda izvichinja zvindifoirisa. Kurati munhu ane role to play kuti zvinhu. Ukabatwa musoro ukanamatira, ukasabatwa mukati memusoro nemuzivo, uri pataiti. Unopesera kuti chacho haina power, but vanongotamatira musoro wamunhu Mwari vamuitire nyasha. He stretched his right hand. The right hand is the physical hand of man. Kuti munhu awane the supernatural hand of God. Saka ichi mari zvedu kutandira pakuti Jesu, zita raJesu razaiva. But mari zvedu inofanira kutandira pakuti he stretched his hand, which means the physical part. Ikasasodzidziswa vanhu vakamira the spiritual part. Vanogona kushaya blessing pachitau pacho panogona Mwari mupenyu chaiye, but vanhu vasingazivi zvavanofanira kunge vachiita in the physical to attract the blessing. Promised land, kana mapinda mukena ni promised land, amugute nokuti mapinda, munoguta nokuti munorima. So being there and not knowing what to do, it guarantees a disaster. So being in the church and not knowing what to do, you will be so poor while worshiping a rich God. Promised land mukena mukapinda zvakanaka maropafadzwa mauya, asi mapinda mukasarima munoita nzara mupromised land. So church is the promised land, mune ropafadzo yaMwari, but unogona kuishayiwa uri muno. Kutoti akatochinja chechi wondoona zvangu asikuita. Vazhinji vakachinja chechi havana kuchinja bhaibheri yavaishandisa chechi yavakabuda. Kurati vanotoziva kuti harinye pegindi nenharo. Wese akachinja chechi kwakuta tsara wakanotsvaka kuti bhaibheri ndiye wanoza iro. Kurati ndakunochinja kwokunorinzwira, but ndiroro havasi kuchinja. Munhu ane role to play. Wanamatiro, get information what to do. Uruguitei 2024. I believe God for this, I believe God for this. Only right to believe in God. But knowing what to do, she will be a manifestation of what you believe. Don't panic. Ukomana wesari muno mauri mune vana kushikawazungura. Baba wai vamfana kadini mwana vanisezerezi ndikana makrikane nendebva ndina mati ndokatipura dzinobuda. But it's a process, it's not a prayer. In that time, maturity growth. Knowing what to do. The physical side. So in the physical side. I believe God for a great business. Wakaita research in business. Jesus unoziva. Unozati kana mabasa kanzanetsa akazonzi mabasa ako. Munoitwa interview. Avati pinda izvo zvakoma kuona pinda you are engineer, you are driver. Aushandi nokunzi wakaita vhoma kwema kana ipinda zvishwa ichitete nechichi. Unofira patransform. Pane knowledge yaunofanirwa kuacquire. Pachinhu chaunochemera kudai chaita. Goliath akarinzwa naDavid. David wakakanda dombo. Ichokwadi kuti God was involved pakufa kwaGoliath nekuti kudonha kwaGoliath, that was a clear picture. Nokuti kana munhu atemwa nechinobva unofanirwa kudonha this way manhead. But akatemwa paforehead ndobva adonha facing down. Which means David wakakanda, Mwari akawera pasi. Mwari vaitomirira kuti dzibva kanda tinoere munhu uri pasi. Saka ndizvo tinokanda rini. Vanotoiswa kutswanda apa mwana kuti kanda ndikukomborera iwa ukanda. Kuti Goliath angodonha usina kukanda. Unokanda rini. Munozvaya kuti Noah ndiye anga netimetable yekunaya kwemvura. Nokuti Mwari vakati ukavaka areka, kana wapedza kuvaka areka mvura ichanaya. Kuna kuti ukapedza next week inonaya next week. Ukapedza next year inonaya next year. Ukasapedza ichauya. Nokuti Mwari vati ukapedza kuvaka areka ndopanouya mvura.
Saka work rate yako determines the promise of God. Mwari zvakatidzei pane zvinofanira kuita muri Mwari zvakatidzei muri Mwari wezvishamiso. Newo uchapedza wakutoshamisika kuti mukuru ariko iri kutsvana. Promised land, I say promised fruit, which means you must till the land, plant a seed to enjoy the promise of God. Muna 2024, Jesus wrote God for this. It's only right but Mwari vachadai. The physical story, the physical side. Pani zvinoda kuonekwa. Neakanamata kuti Mwari unoda mudzimai wokurora. Anofutarisa nemaziso achitsvaga wokurora iye akanamata. Ane zvaanoda kuona. Mukomana akatodza musikana kuti ndoda kukurora ndotochacha newe. Musikana anogona kuramba. Kwete nokuti hari kurorwa kana kuchacha. Woziva unenge uchipurumidza uchitaura nenga achitarisa. Saka unotokwadzwa after 2 years unobva akaroorwa. Unokushaura ndo zvandaiitaura unoda kukurora. Ndo paanobvisa kuti ndairamba chaitaura kwete zvaitaura. Anoona the physical side of the message. Kuti kurorwa anoda but panatsana unogona kunyura. Avanoona kavantu. Avangoti watororora. Chona itoda kugorerera. Ani kuvheta nemeso chai. But there is a physical side. You know, attract what you are looking for. The hand of Peter is missing in the church. Mwari wadabisa ropavanza wadakumbulira vanhu, but hapana ruoko rwa Peter, the physical hand, the physical hand. Kune ropavanza yauno attractor, not by crying, by doing. Zvii zvaunenge uchiita muna 2024 une tarisiro kuti Mwari vakuropafadza, Mwari vakusimudzire. Kana pasina chiri kuitwa mune tarisiro muchichema kuti Mwari vachaita zvinhu. I've come with this message to you. You are lacking the hand of Peter. You are lacking the hand of Peter. So I believe and kutarisira kuti Mwari ngavaite mugore rino because the theme is right. Gore ndiri zvakati. But mugore rino wapinda iwo uri kuitei. Promised land haigutisi. Inogutisa vakarima. Unoona kuti vanhu vachikunda mugwenga maina chingwa vakaitira mana mugwenga. Pavakapinda Canaan ndobva vakatanga kunaya mvura. Yeti ndokwanzi kune promise yakanaka yaMwari, but hakunaye chingwa kunonaya mvura. Kusina promise kugwenga kunonaya chingwa. Saka sometimes ukasvika pane zvakanzi zvapo naMwari, panenge pasina zvinhu zvawaiona kumashure. Zvokuti unotoshanga kuti ndo promise land chaiye. Ndiyo, but vanodakadza. Badabadza. So wese asina badza ari kuKenani, sorry, panofamba. Wese asina mbeu ari kuKenani, sorry, unofira kuKenani. Osaka akashona chinorwadza kuti zvako zvinotadza kuita uri kuchechi. Bondo zvinofanirwa kuita kuno. Ukaona every Sunday vanhu vachinzi mirai pamukukura chipa testimony, Mwari vari kudai. Kuziva kuti uri right place iri kuitwa zvinhu naMwari. But kungoti hasi kuita newe. Denda hana kumaka. Pane chinoda kubvunzwa kuti Mwari akakomora iri nzira iyi manga maitei. Chiratidzei Mwari, the God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Vese vanotresa wavo uchinamata nemazita avo. Ukavatarisa vane zvavaiita kuti uzosangana nezvavakaitirwa. Zvavakaitirwa ndozvatoda munokomborera. Makarangarira Josefa kune kwaaitiza mai Potifa. Josefa, Mwari waJosefa tinomuda kuti anosimudza marombe kubva mujeri achivaita maprime minister. Mwari waJosefa anotanga uchitiza mai Potifa. Haatangire pachigaro. Anotanga pakumhanya tsotso. Unotiza yini? The physical hand of Peter. Zvawakamirira nekutarisira mukati medinogore zvaunotsanyira nekunamatira zvinenge mukastori pasaidi. Mabudwa mufasting, maoko ari kuitei. Mabudwa muprayer, ruoko ruri kuitei. Chese chawanamatira kutsanyira nekuchemera
tine the physical side of it. Mamiracles awakamirira minana yawakamirira ine nyaya dziri connected paminana iyo. Murume uyu akava nesimba kuti ruoko rwapita, but iye akaudzwa zvekuita. Look at us. Kureva kuti ane message yaakapiwa akashanda nayo. Message yese yaunopiwa every Sunday uri kuservice ndeipi yekuri kushanda nayo. Kana kuti inongova powerful great, ipapo inoda kushandwa nayo. Kana washanda nayo inoakusaridza chinhu chiri muupenyu hwako. The hand of Peter. Amene Peter ari munhu akanamata kuti in the name of Jesus I believe God for a house. Kumastendi kunoendwa, kunofambirwa. Yes, I believe God for a car. Inotengwa. Jesu miracle man iri Bible ine chekuita instruction yakapiwa. Peter akanzi naJesu tora chiredzo, unokanda chiredzo mvura, wauya weitanga kubata ukavhura mukanwa mayo ine mari. Kuti kune mari yako kunotoda a system to capture the money. Hana kuti enda kumizi unoona hoyecha kusvipira mari inotoredzwa iyo ine mari yako. Audeclare kuti mune mari dzedu shipaya kwa money out. Ngatidzano enda munoraunda mubate pane mari yenyu. Saka kana usina chiredzo uve nemari yako haikuite mari yacho. I believe God for a financial breakthrough. Zvese zvawanda kuti Mwari vakuitire zvine chekuita newe kana waziva zvekuita. Kana nguva yakwana kuti mai vave nemwana vanonzi pushi, vasiriwo vasiri kuda kubuda, ari mwana anofanirwa kubuda. Akasika mwana kana unzi kaka uya kana pana anonzi push. Chii chaurikupusha? I love this joke. Mwakazongonzi mukombrena zvinhu zvakwira. Kana usina chokupidza kwidza trouser rako. Wanisa chinhu chokupidza. Life is not fair. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Why life yakachipa kuenda kudawa. Dai zvakanaka zvienda kune vanhu varight. Boriso munhu ari handsome but ana mari. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Saka Paulo achikoti hatini nenyama neropa, but tine zvatinoona kuti we are fighters. I will tell people this. Ari munhu anobereka akapfumbata. Otherwise vanotanga kupfumbata zvipo zvake. That's good. There's that aside. Ubereka wakapfumbata isaini panyika pawauya ifight makwikwi. Wotosimba. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. So you are a fighter. Wabuda ku prayer kunzoko kune fight makwikwi. 2024. Prayer and fasting. Chieda action. The hand of Peter. Wanamata watsanya. Wabuda kunzo kune zvinoda kuitwa. Mwari unetarisiro yekukuropafadza mukati megore rino, newe unetarisiro kuti gore rino pane chinoita. Difference yegore rino nerakapera iaction yemunhu gore racho. So kuti mugore rekuti zvinhu zvazvo zvakaoma kune vaiitirwa zvakanaka. So nyaya haisi yegore racho, nyaya ndeyekuti uri kuitei mugore. 2008 taatafa, mashops azara machansi, kwakusina chikafu, zvinhu zvichipetsa. Asi 2008 kune munhu akavaka imba. Zvokuti zvikanzi pupurai mwana kuti ndakaona Mwari 2008, iwe wakaona machansi. I'm sure my time is done. What you are believing God for, make sure at the end of Peter is at work. Ruoko. Muprofita achinamata pachikomo chekameri akatuma muranda kuti going look towards the sea.
akadzoka on the 7th time. Which for 6 times, there is nothing. 7th time, ndaona chinenge chibhakira, chinenge ruoko rwemunhu chibhakira, chichienda mudenga. Muprofita akachitaura mvura yaakuuya. Right, chakanonoka mvura is the end of May. Chakanonoka the promise of God. Shoko Mwari vakatovimbisa shoko rawo zvinofanira zvakavimbiswa izvozvo zvine chekuita direction yavo on the ground. Anditi Mwari vanoti mvura inoda kunaisa mvura. Muprofita ari kunamata akatuma munhu unotarisa mvura yakanaya kwete ichanaya. Mwari vanoda kunaisa mvura rain panyika pane water isiredi. Vaudzwa kuti unoda kunaisa mvura avanotarisa mudenga kuti manje makore anosvibira inonaya. Vakatarisa mudenga tonanya kwacho. Kuti yakanaya ikasavhepa ikasasimuka haigone kudzoka. Kune zvinhu zvine macircles nemasystems. Anotarisa mudenga akatarisa kune yakanaya ndo yakasimuka ikanodena ichanaya. So muupenyu hwako mune yakatonaya inofanirwa kudena ichanaya. Nyika inga ine drought. But muprofita akati go and look towards the sea. Munyika ine drought, maifanirwa kuita action inoattract abundance. The hand of man unlocks the promises of God. Zvaunovimba nekutarisa kuti Mwari vakaite mugore rino. Ngwarira kuti uchati ndakamirira Mwari wakabisa Mwari. Moses, taurira vanhu vafambe. Vanhu vanga vamira. Moses asked, stand still and you will see the salvation of the Lord. What about the sea? Mwari ndio watu kuna Moses. Tell people to move. Kuna mtu Mwari anamshana na wanafahamu. Yeye Moses anataka kuwamisa. Mwari anamisa na Moses kwa supposed kufahamu. Tell people to move. Kuna watu wakataka kwa advance ku the sea. Mwari akakonzera miracle yekupatsanurwa. Akaitira wanofamba. You remember when Pawaka was Chihuahua? As now you are one to Zara. When in Zara, you are forgetting the Garagas. Tell people to sit down with Jesus. But now I don't know if you are Chihuahua. You are telling a better than Zara. Ogarama Mira, the same one guy. So my instruction is never get a look you. Who we take now? What is a formidable more Gasha is a total tragedy for getting. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. The head of Peter, the head of Peter. Maoko ya nani ngaro pafazi. Javano bata ngajende. Maso ngaza feva ngayo le katlele boni. Kaona mata ni kusanya ngani. Nulayo feva ni pafazi. Muzika la Yesu Kristo Nazareta. Amen. God bless you church. Mwalimu pafazi. Mwalimu kucheketi wa kusikia.